Eva Taruina Chaitezvi ndiwe Pepetua Makoni ndimi kana tichitaura muno munotaura muchivasimudzira izvi kuti vese vari kuseri kuvanze Anozotangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya tikurukure zviri kunetsa mumusha. Ndinomuudza kuti vanemari aitwa kutarira tarurira chaitezvi achitara papepetua makoni ni mudani. Ngavatinzwe amweni. Pamusoro yemadzishe. Kwete pamusoro yemambo chete muno. Vakatarisa kuna mambo wacho. Eh, pamusoro yemambo. Nhau yandakaunza mudare. Nhau ye mwana wangu wapfuura nenzira dzekuzviuraya. Mushure kupfuura Anonzi ani mwana wacho? Mildred, Mildred. Okay. Achizviuraya eh, nhumbi dzake dzakagoyewa asati asvika mumusha ari kuno kwaRusape ndonyaya yandakaisa mudare ndakaisa nyaya kudare ndinzwisise zviriko here kuti nhumbi dzemunhu asati aradzikwa ari munzira kubva postmortem yaitwa munhu dzinotenderwa here kugovewa ndonyaya yandakaisa mudare. Alright. Izvo zviri kutaurwa hanzi makagowa nhumbi dzemwana wangu akazviuraya. Asati asvika kumusha. Kumusha kwaifanira kuenda nekupi? Kumusha kwaifanira kuenda nekuMildred. Mildred, muno maRusape Kudowa. Kudowa. Pamusoro yemambo makuru nevadari vese vari muno. Oh. Eh, nyaya iri kutaurwa nhasi inyaya yakaenda kwaChief Kadzungu ikapera ndikabhadharisa. Handizivi kuti kuno uku ndozvataurira here. Ndakatobhadhariswa naChief Kadzunge zvese. Headman. Ishe. Okay, takakura zvisiko saka Ishe Kadzunge tikatoenda nawo ende ari kutaura uyo haasi Chaitezvi. Chaitezvi ihanzvadzi yemuroora wangu ane mwana akafa. Handizivi kuti akamirira sani. Anonzi Mudhani uyu mwana wehanzvadzi yangu. Ndinoda kuti ataura uyu akamirira sekuru wangu. Sekuru wangu havapo. Ipapo ndaita sei? Ndaenda. Hanzi nyaya yakambotongwa. Yakatotongwa ikapera. Pakaita chiripiso chakaripwa na awa nditete wangu ava. Ndibaba wangu. Saka nyaya yakatotongwa tete wangu wakaita sei? Wakaripa. Ini ndini muridzi wemusha. Kana ndakutaura ndakaita chikadziko chakaitika chekuti ini ndiri kuiga mwana wangu unenge uri busy unenge uri kumakuwa unenge uri kupi kuti mwana wako aradzikwe wozonzwa kunzi nhumbi dzemwana wako dzauda kukanda dzagoyo Zvinonzi hanzi makatoenda kwakadzunge eh, ndosaka ndoti takazonoti chikadziko chakaitika ichi chakazonondiendesa ndapedza basa rese iri handi muri kundiona ndiri mwana mudiki amira ini ndini muridzi wemusha ndini ndinogara pano tete ava pawakauya papa havandaonza kuti dambudziko chii. Vakangosvikira kumba kwangu nenhau nhumbi dzemunhu. Pawasvika, pawakasvika wakabva wagowa nhumbi dziya dziya. Ini ndakatodzibata ndakadzimirira ndanga ndiri kumakuwa. Ini ndini muridzi wechinyi wemusha. Ndakatozonzwa ndapedza kuviga mwana wangu kuti nhumbi dzawa isa umu ishoma pane dzimwe dzatakura panda handi kune mbozha nhare iriko mazuva ano pandafona ava ndo baba varipo asi ndoti mukwasha ati mazvinzwa mukwasha kwaakabva chaakafambira akangouya bva agowa nhumbi ini chikadziko ichi ini semuridzi wemusha ndakadaidza shoko ndikati wese wemusha huyai timbonzwa kuti chii chaita kuti uyu ndakatodaidzira riri shoko iwo vanga waripo kaita shoko huyai mese ana mudhani isitiri ana chirandu titaurirane kuti chii chambozoita kudai ndiri kufamba nechinyi nenyaya pandakadaidzira iri shoko pandakazonosvika kumba hapana andakaona ndakatozonzwa kunzi tete wagowa nhumbi wawakagowa nawo mutumbi wanga wari munzira mai wangu wanga wasipo ndowari kunzi wakamiririra Mai wangu wakatoziva wachindibata nemhosva kuti magowa nhumbi sei ini ndisipo. Ko gumbeze rangu riripo. Ini ndaisazviziva kuti ndo zvaita sei ndo zvaitika. Pandakada kutsvaga kuti ndo zvaitika ndakabva nda panguva idzodzo semuridzi wemusha handidataurawo ndikati ndini muridzi wemusha ndakabva nda Bata runhare. Tete magowa sei nhumbi ndikati ndichaya nadzo kupera kwemwedzi. Ndikati haa ipapa apa handichagoni. Ini sekudzidziswa kwandakaitwa nababa wangu handina kuudzwa izvi ndakanzi kana munhu afamba nenzira afamba nenzira izvi paradzai nhumbi mobva makanda zvese ipapo ende ndozvandaedza kuita sei asi pandakanobva kumakuwa ndakatonzwa ini ndadaidzira shoko rekuti mirai mese ana mudhani anani ichitosakazira kuti ava ndo tete ndo baba baba waita sei wasara asi ndoti ndiye mukwasha mukwasha akasongosvika akandimhoresa haana kuombera kana kundiudza kuti dambudziko chinyi pari kuda kodzi panhamo panoda hupfu panoda chinyi zvekushandisa haana kundibvunza paakagona kunosvika akangonosvika paakasvika ndo pakaparadzwa chinyi nhumbi ini bva ndati ndakazozvinzwa ndapedza bhozi eh, handi kune muchimhanyisana nekuti kumhanyiswa kauku nekuti uyo aradzikwe aenda uku ndakatozonzwa zvichinzi nhumbi dzaparadzwa pandakasvika kumusha ndichibva kumakuwa ndokwandanga ndiri asi pandakamhoresana navo havana kundiudza kuti chii chaitika wakandipfuura havana kuzondibvunza kuti a ah, mwana ndibaba ka eh. havana kundiudza kuti mwanangu chii chaitika chii matambudziko aitika chii chaitika havana kundibvunza wakangosvika wabva wabvowa nhumbi ende pawakasvika ndopakagoyewa chii ndopatakazoenda kuna mambo ndopawakazoti ndakagowerwa ini ndakatogowerwawo manzwa pawabhadhariswa zvawakabhadhariswa kwani kwaishe andiri kunzwa wakabvuma nyaya yakwani pawabhadhariswa asi wanga wakuti ndakagoverwa e kuna ishe bhozi iwo wanga wakutsanangudzi ndakagoverwa newanhu wakauya wawanzi kwaishe ungagoverwe iwe ungagoverwe nemunhu angobva angobuda muizvi zvaakutonga nyaya yedu here ndopandinoda kumbobvunza kuti madzimambo tiri kutonga nyaya jelasi mdaka handi kunzwa nyaya ndiri kutaura kuti abva padhoo apa angatonge nyaya iri muno here aiwa nyaya yenyu yajeka yajeka ka Saka ndongomira kutaura. Eh, ndamira kutaura. Imimi chamakasvika muchigoera mbatya chii? Muchimhanya kugoera mbatya chii? Chikonzero mune chikonzero. Mambo, ndoda kutaura chokwadi changu. Kana dai ndikanenererwa sei asi ichi ndicho chokwadi. Ini ndakasvika vakomana avo vari vairi vanga vari panze mandiona kuti ndine tsvimbo yandinofamba nayo pasi chaipo it's a problem nzironge ndiri mumba kwangu ndinyatsokuzvigadza zvakanaka asi ndakavati pindai mumba ndikapinda mumba memuroora wangu mai wemufi ivo havana kuzouya uyo achibva mheno kwaaibva iyeyo akutaura jerasi akabva ndikamuti nhai wakomana uyai zvikanzi tete muri kuzviona kuti ndiri bhizi ndakanyarara e, pakaita wanhu wakataura vanhu iwavo vakatoripiswa kwaishe kadzungu wakati wandei umwe wacho ndisara pavana akamisikidzwa nevekumusha kwemuroora wangu akashaya paakashaya. Aiwa ndikuda kuti ndikutaurirei nhoroondo iyi. Nhoroondo yataurwa kuti makagowa mbatya ndozvatiri kuti chinangwa chenyu chekugowa mbatya munhu asati arara munhu asati aradzikwa munhu asati ende mbatya dzemunhu azvisungirira munozviziva imi muchiungwe muri muungwe kai kuti eh, eh, munhu azvisungirira mbatya dzacho dzinosungwa dzovigwa nechii kuita kuti mamhepo asaramba achitenderera Eh, zvese izvozvo imi mosvika mogowa ndozvatiri kuti chinangwa chenyu chaa chiri chii? Ah, ndakanga ndisina chinangwa. Asi kuti Mosaya chinangwa sei imimi sekukura kwamaita harusi rufu rwekutanga kuona kukura kwamaita uku makungofamba nemudhozi kuratidza kuti machembera Eh, nhumbi dzinogowa sei pachuru ini handina kugowa mbatya mambo pane wanhu wandakapinda wakanditi tete mbatya hadzingapatsanurwi muri muri kukitchen kwamuri uyai mupinde mune mbatya dzemwana mbatya hadzina kubuda imi mobvuma kuti mbatya dzigoyo matodaidzwa kuti panotogoyo imi mobvuma zvakanzi zvakanzi pindai mumba muri kuda kuunganidzwa mbatya dzemwana wenyu ndapinda imomo it was a problem kuti ndikwane pane mukadzi akatozondibata ruoko kuti ndipinde pane step hombe ndikasvika matoo nevanhu vakange vari vakadzi vanosanganisira vandati uya sara pavana iyeyo zita rake handirisi handicharisi akabva akati tete batai hembe one pahembe dzemwana wenyu muise paruda kuunganidzwa hemba ndakatora hembe ndikaisa ndikadzokera kugara pasi ndagara pasi wakaita wachitora vamwe vachibvunza manonzi mayaya ma mawivhi brazilian weave ikashaikwa wakati imimi tete munofanira kuchiurira wedhi yangu dai vanga vari muno ndakati idzi imbatya dzemunhu azviuraya ndikanzi chiurirai tete ndikati ndogochiurira chiurira sei chekutanga ini handipfekedzani nemwana uyu ane miri mudiki chechipiri imbatya dzemunhu adini afa nekuzviuraya ini kwakuchinzi aiwa chiurirai ini handina kubata ndirori bhegi ramuri kuona iri Mbatya dzakaiswa umu dzakaiswa nemaoko ewanhu iwawo. Mwana musikana wemufi dziri kusanganisira nedzandakasungwa na na ndodzavakapuwa here dzirimo dzirimo dzavakapuwa eh nedzevanhu tiri kudii muri kuchiurira kuchiurira kuita sei wandipa hembe dzi ndaisa apa sei handizvizive asi Asi hazvo mambo, dare ramuri kunditongesa iri rakapfuura ndakaribhadhara. Aiwa, nhai chingobvuma kuti ndakakanganisa kwete. Ehe, kukanganisa ndakakanganisa kana kwakadzunge. Inzwai izvi, nekuti mutori nehembe dzemufi akazviuraya dzamutori nadzo mubhegi dzamakapuwa mukatoenda nadzo. Ndikaenda kwakadzunge. Aiwa. Wakati kwete, simukai muende nadzo kwamakoni. Amai, amai, nani mutaurire kwamutaura ndekwaishe. Ishe. Mambo wane madzishe akafanira wa 58 vari pasi pavo. Saka kana nyaya yabva kwaishe yamuno, zvekwaishe kanganwai, takutaura zvemuno ndozvayauya kuno. Because ava vari kuramba kutongwa kwakaitwa naKadzunge, vari kutaura kuti Kadzunge akatopuhwawo, sandizvo? Akatopuhwawo kuti zvaka zvemufi iyeye, sandizvo here zvamuri kutaura? Ndizvo. Ndo zvavataura ndichinzwa. Asi vakaona kuti hapana chiri kutongwa apa. Kana Kadzunge wacho akatopuhwawo zvemufi futi, akatonyangadza nokutauye futi mudare muno. Kachangamire, Ishe Kadzunge vakanyora tsamba iripo pagwaro iroro, samanisira akutobvaruka iro, ari kutotsanangura kuti haa, ina handina kunge ndakajekerwa nazvo, saka ndaita mutete pai ndakuipfuudza mberi kwamuri mambo nyaya iyoyo kuti munyatsoinzwisisa. Inoratidza kuti ine kakupumana mukati. Ndo tsamba yake akanyora iri apo akaatacha kuti iuye kuno mberi kwamuri. Ndatenda. Ndo pananga ndichada kusvika pangano zvese izvi zvaitwa izvi hunge zvakapakakanganiswa. Chii chiri kunetsa izvi? Chiri kunetsa, ndimbotaura ini, chinondinetsa ndechekuti inini imba yangu, ndine mukoma wangu akazvipfuudza nenzira iyoyo, hanzvadzi yangu yazvipfuudza nenzira iyoyo, sekuru wangu vari kupopota wanowa Gushungo wanga wari kutaurwa kunzi Gushungo iwayo. Sei nzira iyi, sei muri kungoshandisa? Because ini taka baba wangu wanga wane barika, barika iri kunowa kwamai guru nowa kwamainini, isuwo kwamainini tapera. Vanhu wairi vari kufamba nenzira iyoyi, zvoti pandakaisa musikana uyu ndakaisa futi mumwe mukomana nenzira iyoyi. Saka zviri kunzi pamakagowa nhumbi idzi, chindipaiwo jira rangu. Saka ndakuda kuti sekuru wangu kuti chindiripa iwe imi pamakagowa nhumbi idzi. Inini handi muri kundiona ndiri mwana mudiki, asi ndini baba wemusha, ndini ndiri pamusha. Saka ini ndini ndiri kunangana nezvese zvipi izvi. Handi muri kunzwa madzimambo zvandiri kutaura? Handi muri kuona ndiri mudiki, asi ndini baba wemusha anogara pamba, ndaremerwa. Ndikutotya uyo atori mufana kwayo, ndiri kutotya ndinototeera pane uyo akaenda. Inini ndikutotya, hana yangu kutorova. Saka taya kuno kuti batsire. Paka achangamire, ndiri kuona kuti maonero angu panyaya iyi, kuona sekunge vamwe wacho wese vari kutaurwa vane ruoko rwakapinda pambasha idzi, ndaiona kuti wakadaidzwa wese semhuri naishe wacho wese waripo, nyaya yekumapeto kwayo ida kuenda kuseri kwechuru, nekuti nhumbi dzemufiye dzaisafanira kunge dziri kutenderera nenzira iyoyi. Dzaifanira kunge dzakapaiswa pamwe chete nemuridzi wadzo wachiri kufamba nadzo mumaoko. Saka dare iri ndinoona kuti rinoda kupedzisira raenda kuseri kwechuru, changamire. Makakwana here kuti muende kuseri kwechuru? Pamusoro yechangamiro. Handi makakwana here? Toda kuti Takakwana. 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 Saka ngaende kuseri kwechuru. Ngaende. Ah, zvatenda. Ndoda kumbobvunzawo zvangu. Mukomana ari kutaurwa kunzi akazvipfura, ndakanga ndatoroora, totiti iwo sekuru wakamirira, sekuru wakanga waripo, baba wemukomana wakanga waripo, mai. Vemukomana vakange vari eh, ivo sekuru pakaitika izvi zvekuzviuraya wakambobvunzawo here mukwasha wangu anove hanzvadzi yangu mukwasha wavo anove hanzvadzi yangu kuti ko chiitiko ichi chii Ndozvatoka imi kana mosvika manje mogowa mbatya motofamba nembatya dzemufi munoziva imimi kuti munhu afa chiwanhu chedu chinotaura kuti munhu iye anovigwa nembatya dzake kuita kuti mweya uyu usafuke futi kune chiwapenyu munozviziva here handei kuseri kwechuru kwacho handitorina kana nharo Ndatenda. Takapedza nyaya tiri pakati kana kutanga. Saka ndofamba hangu nembatya dzangu. Sungai tione vari pamberi. Handiti pakati.